Kutembelea mfano mwenezi babu pano pa sesti news pano pa cheke chikuru latidza imani kusa update ezo kasiyana-siyana zvochitika muno matirimana enyika eZimbabwe kunyanyisa zvinenge zvichipisa mastreet esocial media. So mune Zimbabwe sekungona vamukuita pane chigure chikuruwa asi remember ndiri mudiki tichitiza zviguru zvino zvimwimwe zvine chimhanya asina kupfeka. So uyo asungirwa kumhanya asina kupfeka nepolisi, so vari kutomurowa vachiti sei muchida kutinyadzisa imi. So mune Zimbabwe ndiri kuisira video iri pasi ubva utudzawo mafungiro ako in the comment section below and kana uri munyowani don't forget to subscribe kuti basa redu risumukire uye patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera paMhino Sefoja. Mune Zimbabwe ndisinga waste nguva yenyu kuti muone video iri muenjoy and please share kuvadikani nehama vaone chiitiko ichi. Thank you for watching. Enjoy the video. Ngapamba wakashama ukuvharewa wakashama ngapamba wakashama kuti makisa ndisamaski tatisa pasi ausikunzwere makisa minyika ino ausikunzwere atitasa pasi ausikunzwere ndoderano akuru sitereki Okay, mune Zimbabwe next update ndire memo wanga wachituka mamwe maofficers menoti wanga wakadzako here ende wanga siri kuziva kuti uri pamberi pekamera but vatorwa vachishaudha munhu anga ari pafoni then wanga achishaudha futi vanhu vanga vachinzwa zvavanga vachitaura. So mune Zimbabwe nyaya dzakadai sodzi sezvizvako munongoita hatide kuwedzera zvimwe kana kubvisa, tide kungoti mungozvionera mega paMhino Sefoja. So mune Zimbabwe ndakuisira video pasi, ndachikumbira kutaura zvaunofunga mucomment section below obva washare video kuhama neshamwari kuitira kuti vaone chiitiko ichi. Mune Zimbabwe da kuti muone video muzinzwire achitadza kuwirirana nemamwe maofficers. I'm not problem day wanga wakadzakwa pabasa here kana kuti pada kuti muone video. Mune Zimbabwe ndisinga waste nguva yenyu. Enjoy the video and please don't forget to subscribe. Mostly like you todawo support you guys. Without you and nothing. Thank you. Enjoy. Yawe kanti sojuka kayini mpha mbushi seke wewe iwe wakasratira ngomshauda yaba ngifaki kuone iyo sebera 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 I